anotanga kuchemawo ngekiti. Musi wacho naye iwe wakazochemawo ngekiti. Ndakati ndozomutora ndomubvunza kuti hapana here zvaunenge uchinzwa. Wati senge musi wakazotanga yakazvakatangira kumba pamba pawo panembwa. Imbwa dzakatanga kumuhukura ari pamba. Atogesa kuti atasi ada kutendawo mashops. Hanzi dzatanga kuhukura dziri chimuhukura zitenderera imba dzichihukura. Dzepa next akufamba dziri kumuhukura. Panotera achifamba nemu location panembwa yedza iri mujuraho iri kumuhukura. Saka pane paakazosvika apa. Ndopa ndakangoona zimumvuri kungoti vai pamberi pangu. Ndopa akazoita hondo yekuti akazosumudza sunuka ari yega. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Ndofunga vazhinji kufa kana kuti nzira yekufa inzira yedu tose, asi kufa kwatichaita kana kuti kufa kunoita hama neshamwari kusiyana kwezvinhu kuti chii chatora munhu, asi chinopa hama kana kuti shamwari kugara kwedu kuti dzizonyatsoziva kuti munhu wedu afa. Tinenge tichiziva kuti zviro kwazvo munhu wedu auraiwa kana kuti apondwa nemhuri yekwangana iyo yauya kuzoteta kana kuti kuripira kuti aiwa tisu takaita mhosva iyi, asi vachinge vapinda nemumaoko emapurisa, mumaoko etirongo kuti vanyatsonzwisisa kuti mhosva dzakadai hadziparwe nemutowo iwoyo. Nhasi uno tauya kuno kwaseke kudema kwatati aiwa regai timboshanyira mhuri yekwambaiwa iyo ine mwana wavo akapondwa, asi vanhu vakamuponda vari kufamba, vanhu vakamuponda havasi muchitokisi. Zvaita kuti mhepo yemufi ipotere pamunin'ina wake. Iko zvino kurarama kwake kwakurwadza, kurarama kwake kwakumutambudza nekuda kwekuti kungofamba achienda panzvimbo yakaponderwa mukoma wake, mhepo yengozi inobuda ichitsanangura kuti ndakapondwa, makanonoka veukama, ndakatsipikwa. Ndizvo here zvinoita ngozi. Regai titaure nemhuri tinyatsonzwisisa kuti pavakanonoka pacho ndepapi, uye vari kumbofamba here sevanhu vatema vachinzwisisa nekuda kwekuti ngozi mushonga wayo kuiripa. Regai nditaure nababa vambaiwa ndinyatsonzwisisa kuti ndezvipi zvavari kuita semhuri kuedza kubatsirana nemwanakomana ari kupoterwa nemweya wengozi. Tiripo makadiwo. Tiri nani? Nacho chanduka ichi? Aiwa, tuchiriko. Daika? Kutara kwacho kana mazwa anenge akatobatwa nechando. Aiwa, hana kubatwa nechando ari. Daika? Kuno kubaba ndinonzwisisa kudema here ndekwaseke here zvinofamba sei pa? Kuno kudema asi iri andaseke. Okay. Kwa chief seke. Kwa chief seke. Daika. Takambokuya hedu dzinoparwa kakunoku vanhu vachinotongwa kwachangamire kwaseke. Aiwa ndizvozvo. Mazano vanotongwa kuchitungisa. Ndokwa kutongerwa kwa seke matera na chief. Ndokwa akagadzirwa kunotongerwa dzimwe mhosva dzedu dzatenge tapara kuno dzisingaende kuchitungisa. Asi ndakaona sezvo zvemadzimambo zvakanaka zvisingaiti nekuda kuti kune zvimwe zvinhu zvechivanhu zvatisingakwanisi kugadzirisa tiri tega kumusha kuno. Ndizvozvo saka kwakaiswa machief kuti vanokwanisa kubata nyaya dzakafanana nedzi dzechivanhu kana vatadza voendesa mberi. Saka kumusha ndekupi baba? Musha wangu ndakaberekerwa muraini raChinamano iri andadema. Mhuri yenyu imimi yakakura sei? Ini ndine vana 3. Vana 3 wanda akapondwa. Ane 7 years apondwa. Saka ndasarwa ne2. Vakomana? Vakomana, ndino vakomana chete. Okay, varora vega vega. Ndizvo zvichachezo. Tirakuenda baba pane akapondwa zvakafamba sei musi? Mukomana uyu anga asingagari pamba, osita asingawirirani inyaya yekutora zvinhu. Saka ndakambomupanisha ndakamutibva pano. Mboona zvokuita vose semunhu anga akura zvake. Saka aigara pano padema. Achitengwa ndicharimemba kuti ndizvarini kwezvo.
28 kuma 2016-17 uri musi wa 31 December ndopa ndaka kusei ndaida kutoenda kubasa ndiba ndaona mapurisa auya kumba nemukomana wachiti mukomana akarohwa kudema ini handira kuenda kunomuona semazuva ese aingoita zvake zvinoisi ndaitofuka tikutamba pandatova tiendai naye kupi kukiriniki nansi uyazomuona vandatoenda kubasa handamboita 2 hours vandatofonwa chinzi mukomana aita se ashaya mukomana ashaya tibva tatouya bataisa nyaya yedu kumapurisa anga apo vasunga vanhu vavo vanhu vasungwa nanzibvira pakasungwa vanhu handamboenda kukoti akaenda kukoti ndamai vacho amai vacho vaenda kukoti vakomana vakabva vatongwa vapohwa bhero isusu hatina kubvira tamboudedzwa kupi kukoti until mwana afa izvezvo ane 7 years ashaya vakomana varipo panze isi hasati tambodedzwa kukoti nyaya chekufamba sei hatina bvira ifanga sena handina chandoziva panyaya iyo bhosi hapana communication yakatambopiwa kana nemapurisa saka zvadaro last year November uyu mukomana zvekudema anongoitawo zvaingoita iyezvo nguva kudema achiita sei vandazifonera kumapast 12 zvikanzi tashinga ari kunetsa kuno kudema ari kunetsa muina city vandatongoziva kuti muina city ari kuitei ndo makaponderwa mukoma wake ndakatosvika mukomana uyu akaparara achirwisana nevanhu akachekwa akaita sei vananzi nemusukuru wangu aimudziriri ainzi yaya zvikanzi aya musamuti tashinga ada kunzi tapiwa vanangoziva kuti chaita se titapiwa uya ndoma akapondera vandakatanga ngoti tapiwa patatanga kutowirana paipai paangoti zii tapiwa ndiye mwanakomana wenyakaponda wekutanga wachakapondwa yeye saka ndiye anosvika pana iyeye manje saka zvadaro takaita umosi about 6 hours tiinetsana naye vatarara tiri kune vechivanhu papa nebira asi hazvina kupera mubira imo kuseni kwacho vandati amai vake uyu vanga vashaya vatakazoitika saka vanga vakutomira ndeava ana amai nini wacho vavati kuseni kwacho kune mamwe madzimai anoshandira kuzasi regai timboita se timboenda naye vandati nichita se chifanira ndai ndikuda mbogeza amene muzasi momo vazvatanga vandatofonera kwanzi mukomana akugara murodi mota dzakutomuzvenga ada kusitsikisa nemotikari vandatongoti mutsa motikari vana mai vandatomutora vatamuendesa ikoko vavatiwo mishonga iyi chimbomugeza inei vatatenge zvaita zviri nani vatati kwesu tingagare here hatisvange kumwe kuita sei kwekuenda vatadziko kubva taenda kune vamwe vanoshandirawo vanoshandirwa zvikanzi mhepo zvinenge yaita sei inenge yaita sei yataramuka asi ivo vachauya vachiti toda kuripa toda kuita sei asi ndaona pachaita hondo bozi mukomana uyu ane hasha asi nyaya yaita sei yapera chimire ndo panoda after 2 months zvodzoka bvataenda futi kune mamwe madzimai same story imwe cheteyo zvikanzi zvaita se zvapedza kumira vanhu zvadzoka futi bvataenda futi kune mama ndimadzibabanda vatakaenda makupesira izvinezvi kwatakaenda kwasekuru akwasekuru ndo kwasina kumbogara takangoita dzenge 2 weeks hazina 2 weeks zvabva mukuitika izvinezvi ndopatazoenda pana vamwe sekuru futi saka sekuru ava izvinezvi hasati apedzerana ini ndindavamisa bhozi vakati vada hwai saka munhu aifanira kuuya nemari yangu yekundipa hasati aita se auya zvokuti akangouya ndio vanatenga watienda ikoko tomboona kuti zvinoita sei asi vakati tokupai mahours zvinhu zvenji zvinge zvakutodzokera kwakare munonzwa pane ripoti ndopatave izvinezvi
Zanda batangu nyaya yengozi yakutanga kusvika pamukomana iyi. Ndiri kunzwisisa baba pandanzwa muchitaura kuti kubva pa7 years dzese papondwa mukoma Tapiwa hapana chamakazombonzwa kumapurisa kana kuti vakuudzei kuti vakomana vakavabata vakawanikwa vasina mhosva ipi kuti vazosvika pakupiwa bheu munhu auraya munhu. Ndiri kuziva zvakare nhamba yevakomana vakaponda mukoma Tapiwa makaziviswa here kunyangwe pakufamba kana kuti mukuudzwa kwamakazoita nevana mai vachifambira nyaya idzi? Vakomana vakaponda mukomana uyu ndevekukama, totozivana totoonana every day, vanenge vatopana. Ukama wenyu mimi? Ndevekukama, kuite ukama kuti ndokwavhura mai. Ini namai vangu vakaberekwa kwavhura mai. Ndokukama watochiteedzana uyo. Saka ndana asekuru. Ndana asekuru. Tobata tichitaura baba kuti tine vamwe vanozopindira mukati kuti nyaya isazofamba. Hatigona kuti tisutaura zvedu nemazita asi ndozviripo. 7 years ndikuti munhu akapuwa bhero anokodzero yekuti apuwe bhero, but nguva yake yaita se yarebesa. 7 years munhu ari panze, saka vari kufamba ivo vanhu vacho vaita se vachidzosera. Dai tiri kuti vanhu dai vakasungwa handitya dai zvese zvokuizvi aizvisipo, nokuti haagone kufamba ari mukati, vangatofamba vari kunze. Saka nyaya yekuti vari kutozvifambiro kuti vadzosere kune uyu, saka mukana wokufamba vanawo nekuti vari panze. Panoida kunzwisa papo kuti ngozi kazhinji dzatinonzwa kana dzatinoona ndedzekuti aiwa mumusha menyu mune munhu akapondwa ndiye akumuka ngozi, but ndiri kushamisa kuti yenyu ngozi atori mwana wenyu futi akapondwa, ngozi yacho futi iri kunetsa futi imimi. Makambofamba here zvichida kuenda kana kuna madzishe sekutaura kana mboita tichitanga kutaura nemi tataura nyaya yaChangamire kuti kunoko kune madzishe kuna Changamire Seke, makambosvika here nenyaya iyi kuti kune ngozi iri kubuda mumusha mangu asi mwana wangu ari akapondwa, uye zvakare senzvimbo tinoziva kuti pane zvinoitwawo senzvimbo kana munhu achinge apondwa kuchenesa dunhu kuya kunoitwa nemadziChangamire. Nyaya yakasvika here kwaChief Seke? KwaChief Seke hatina bvira tamboenda, hatina tochokwa chaicho, handinabvira ndaenda kwaChief Seke. Mazuva afa takaenda. Regai ndigozotaura namainini vacho ndigozonzwisa kuti kwaChief zvakanofamba sei. Ndichiende papo baba ndanzwisa muchiti nyaya dzacho ndedzeukama dzinogona kuita sei kuti netsei. Iko zvino mukomana mukurarama naye sei? Ndanzwa muchiti 2 months zvinotanga, 2 months zvotanga, izvo zvatoo 2 weeks zvichitanga. Mukurarama naye sei mukomana? Mukomana uyu zvatinoite zvongoti isusu pazotangira ipapo tinobva takangomhanya naye kuchivanhu tounzi zvinhu zvaita se zvapera mirai tova tatongomira, titozoona kuti zvatanga zvinhu zvezvi hapana kana result. Pane zvese zvachiita tofanira kupuwa result kuna vanhu vakaponda kuti kunoku munhu wenyu ari kunetsa ari kuti zvakati pana hapana result inenge iripo. Saka mukomana panenge akapoterwa nemhepo yamukoma wake anotsanangura here kuti ada kuripwa nei, vozodzwa dzimwe ngozi kadzinotaura kuti ndiripei nezvakati? Iye zvaanoita kana achinge mukomana asvika anoti baba makanonoka makatangirwa, ndikuda kuenda pa ndikutadza kupinda vakanditsipika vanhu ava vakauya vakagadzira pamba makanonoka, ndo zvaanenge achitaura. Zvekuti kuripwa nini haasati akutaura, iye chaadada kupinda arwise semafire akaitawo iyi, ndomukana wanawo. Saka ndomukana watiri kushayiswa kuti tiwane munhu anogona chai kuti aite se atikwanisire kuti mukomana adzokere kwakare. Last time aita anzi kuno Sidhoma Zombe, saka handikwanise kupinda imo, ndo mapesira akaita mamanje. Saka watina akati ini ndinazvo zvinonopedzerana ikoko. Saka ipapo ndo pane stage anambotaura kuti ini ndindamimisa nyaya yekuti handisati ndatenga hwai iri kudiwa kuti tikwanise kunodzosera. Saka semhuri muri kutarisana seiko zvino? Ukama hwenyu uchiri hwakanaka here semanakira hwakanga wakaita kumashure pasati paparwa mhosva idzi? Semhuri ndanzwa muchiti aiwa ndezvemumhuri. Vanhu chavo vakanyanya kupara mhosva neni hatitotyidzana, asi vamwe vavo veukama titaimbosangana kubosi tinoita zvemabhora, tinotosangana kumabhora, vamwe vacho titonavo bosi haugona kutanganisa munhu akauya panapa kuti woibva pano, tototaura tichingokuru-kura, ndo masanangiro atichingoita chete nevanhu vacho veukama iva. Asina kuponda chachava hapana patinotyidzana, hatitotauri itesi.
Saka panhama pana kana rubatsiro rwakakupayo here pazvinhu zvese izvi? Panhamo infact musuwo chewenhamo vanhu vakaramba kuti vauye kuzi vanga vane hasha but vakazoti nhamo yapera toda kubhadhara mari yezvakaitwa panhamo patagara pasi semhuri but mari yacho vakabhadhara but haina kupera kubhadharwa patangosiyiwo zvakadaro ndomazuva arudza mari aya yekuti mari yanga isina vhariwo but angoti hatisiyi zvakaita zvakadaro because haivhunzwe kai pazvangoperawo zvakadaro zvokupedzisa kubhadhara vana vatombopedzisa kubhadhara zvavo. Tozoti dzimwe ngozi kapa dzinouya vana vanoita zvinhu zvakasiyana siyana painenge yakapotera ipapo ndofunga yana simba makainzwa zvakare uyewo kwachigodora yake yacho yainetsa yaitorova vanhu yaita sei mukomana paanopoterwa nemhepo iyi imimi semhuri muri kusangana here nematambudziko ekurwiswa nemukomana kana achinge apoterwa nemhepo iyi? Uya arove ndingangoti waasingazivi wese anorova chaanorovera kana achinge abatwa mukomana asvikapo akati ndida kuenda kwandida kuenda haadi munhu pamberi munhu wese ari pamberi akaramba akamira anorova achimwenda vakuti ase kwaari kuenda asi zvokuti kungorova vanhu zvakaiwa tida kunyepera maanopedzera shungu ndo maakaponderwa maanopwanya zvinhu imomo ndo maanoita shungu zvake imomo zvokuti kunetsana nevanhu zvaka vanhu vachitenda vasina kumusitadha kuti zvamira sei semunhu anenge achinzi tashinga pana tapiwa ione kuti tashinga uri kuita sei ndonyaya yavanoroverwa because vanenge vasazivi kuti pana tapiwa chete vavangoziva kuti munhu aapa nditapiwa arove amumuri haanetse zvake anongonetsera maakaponderwa imomo chete ende haadi kubuda imomo nokupwanya zvinhu zveimomo chete saka ndo zvatoita kutyirawo kuti isusu ari kuseenzeswa mutumbi hausiwo unenge usizokuti ndori kupara mhosva but ari kupara mhosva anenge asiriye but pakupedza kwazvo mapurisa anenge ada kuya kuzobata iye achiti aita se apara mhosva. Panoda kutobvunza kuti saka nemapurisa muri kudyidzana zvakadii nekuda kwokuti dambudziko remhepo iri kwavari vanoti nyau dzemhepo hatikwanise kudzita sei kudziti dziriko nekuda kwemabasa avo hatizozive mashandiro avanoita saka ndopanoda kunzwisa kuti kana azopwanya zvinhu obvious inenge yato criminal case vanenge vakutoti aiwa mukomana tamutakura toenda naye kupi kukamba zvino kana akapoterwa nemhepo yaya muri kuzoshandidzana zvakadii ende vari kukugamuchirawo sei padanho ramunenge muchivaudza kuti aiwa haasiriye mukomana ari kutopoterwawo nemhepo iyo zvemhepo zvacho vasingazvinzwisisi? Pekupedzisira mapurisa akauya hamena avafonawo but uyu manje kana ari abata mukomana uya manje mukomana nyakufa haadi kuonana nemapurisa nekuti zvakagara zvakasingata kumbotyidzana ende mupurisa akatouya akapfeka uniform anenge atomurova ende shuwa tikatadza tomubata mupurisa iye anotorova haatomboda kuona mupurisa pamberi pake kana aripo kana mupurisa aitouya anofanira kutouya asina kupfeka uniform zvokuti iye haazoziva kuti mupurisa but muchivanhu mumhepo anotoziva kuti uyu mupurisa. Last time vanhu vakapedza vazopindira vakati vakamubata tiri kukurovai nokuti imi muda kuyazosunga kova vakaponda vanhu vari kutenderera mukuvasiya sei uyu musiya akadaro aite zvaada kuita nomabvira vakazoita mapurisa ivavo basi hazviroti titavakunda nokuti mutemo hatigona kukunda but iye kana aripo anoti mhosva dzangu ndorwisa ndega kana mapurisa akauya ndoita se ndorwisa ndega saka handizeti anenge achizorwisawo sei ipapo pachivanhu pacho ipapo. Asi mumhuri kana kuti mudzinza ndiyo ngozi yekutanga here mudzinza yekuitika mityiro? Inini sekukura kwangu ndo first time chikutanga kutozvionawo izvo handisati ndambozviona ndochokwanje. Saka rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nedambudziko ruri kukuwirai kuti ndimi zvakare muri pakuchema ndimi zvakare masandudzirwa mhepo iyoyo kwamuri rubatsiro rwamungade mimi mungade rubatsiro rwakadii uye ruchibva kuvanhu vakadii? Rubatsiro rwandingade ini ndokuti ndoda munhu anogona kudzosera zvinhu izvi kwakare kana ndichinge ndapedzerana newandinaye kana taona kuti atadza ndoda munhu anogona kudzosera zvinhu kupi kwakare ndozvandoda chezvibve pana uyu zvonetsa ikoko zvatopera chese handina zvakawanda vangu zvandiri kuda zvangu bose vanhu vese vandafamba hapana chabuda ndozvandiri kungoda chete. Tinotenda baba regaiko zvino kana unondimbotora nditaure nana amai nini vemukomana ndimunzwisisawo zvichida nekureba kwaita nguva nekutambudzika kwamunenge muchiita zvimwe munoita muchita sei
muchimbokangamwa ona chinzwa muchongobvunza kuti ko changamire chakazoenda here nekuwanda kwemakore. Aiwa isinyaya iyo. Aiwa tinotenda mubaba maita basi. Iko zvino vandagara navo and mainini vamukoma Tapiwa rekaiti mbonzwa kubva kuna mainini kuti shoko rekuti mwanakomana wavo apondwa. Iko zvino nematambudziko esava kusangana nawo ngozi yakubuda zvakare pane mumwe mukomana anova munin'ina wamukoma Tapiwa kuti ose vabereki vari kuzvigamuchira sei, variwo vari pakuchema vosandudzirwa mhepo iyoyo kuti itambudze vamwe vana vasara mumhuri. Mama makadi tipa mwakadini tiripo hanasi zvichambooneka here nechando ichi tinenge tichingooma kati takaoma zvakaoma kuri kutonhora juno wacho here ada kutoti tisare takaita seko pakaoma pakaipa magetsi achienda kudai ari kuenda zvakaoma mahwani. Mama ndataura nababa vamukoma Tapiwa vatsanangura kuti ayo dambudziko kana kuti shoko rekuti mukomana apondwa kuno rakatosvikawo asa vanokwanisa kuenda panzvimbo. Saka vanga vachingoti ayo vana mainini vacho ndo vaimbofambira nyaya dzacho. Saka ndati ayo regai nditauro navo ndinzwisise kubva kwavari kuti dambudziko iri rakanyatsotanga sei. Shoko rekuti mukoma Tapiwa vapondwa rakasvikawo sei mudzedze? Shoko rekuti Tapiwa apondwa rakasvika makuseni ndofunga kuma5 mai vatashinga rubudirwa nemhepo nguva chiri vapenyu. Vasvika kuma5 mukomana aitora zvishuwa zvinhu zvevanhu, but pakutora ipapo vakomana akapiwa foni nemwe mukomana chinzi nditengero chidoro ngwawirana mubhava akafonika mbudzi apiwa foni kudara utenga doro. Saka mukomana aitengerwa doro akanga adhakwa kubvunza kuti foni yangu iripi, ndobva vazoti ina uyu. Saka ivo vakafunga kuti pamwe chimukomana atora apa anga asina tase kutora, ndobva vatanga kumurova zvikanzi aiwa musamurove ndindase ndendamupa ndendashaya kuziva kuti chienda kupi. Zvikanzi aiwa mufanira yajaira da kutaisa da kumurova. Vakatanga kumurova nemapuranga akachema akakumbira ruregerero sekutaura kunoita vanhu. Vamurova vafunga akatyoka gumba akatyoka mbabva akatyoka rwoko vachingomurova chete. Saka vakazoya kumba kumakuseni vachiti sekutaura kwamboita baba wacho ndingarebese nyaya. Tazoendawo mapurisa isusu anzi afa baba wacho navauya. Mapurisa vamwe vakanga kuti tasvika pamba pako katibatira demo chichi apo demo harinambobatwa. Vakanga vangotaura mubvanya yataurwa pera vakomana vangu vamukati. Zvangu vamukati vakomana vakazoenda kukoti. Isu takazosara toviga munhu vakomana vakunzi vabuda nekufamba kwataizoitawo kufamba kuti unongo uchingofambawo makasiyana siyana. Pane pamwe pakaparawo musha vamva watege tiendo kunoti musha yedu ite nani ndokwatakazonzwa kuti afamba. Mbuya waitotaura kuti mishonga yangu inoshanda edha waponda munhu edha waita sei vanoziva kuti sitirana mai vaita sei vemukomana iyeye. Pane vakomana vakaponda Tapiwa vakazara vaviga munhu but ndakaudzwa kuti ende munori pangokupe kuti uita sei musabatwe. Saka takazara taviga Tapiwa vabuda. Saka kubuda kwavakaitana nhasi vari panze hatizive kuti mutemo wachona ndo mutemo wenyika here kuti munhu aponda munhu ari kugara panze aita kamhosva kadiki aba kana chinhu chidiki chaicho ndiye ari kuenda kujeri kuti jeri rakupikira vasina kupara mhosva vane mhosva chaivo vari kufamba, kana kuti ivo vanenge vaine hama dzavo dzepamusoro ndo dzakupindira here kuti vakomana vasanhingirike vasapinde mukati. Zvasvika pakuti mwana wedu isaite dambudziko nhasi rekuti vakwanisa kuzvifambira isati chakwanisa kuzvifambira kusairira mhepo kuti kwedu isu kuparare kwavo kuri right. Asi kuziva kuti ndo mutemo wenyika here. Takumbira kubva kune mukuru kuna Munangagwa kusvika kune mukuru wemapurisa amutamba kuti vatibatsire panyaya izvi. Izvo tiri kurwadziwa haisi nyoro tinorara takagara usiku hwese kuti tichifamba isu mari dzachina hatina. Mukomana akabatwa nemhepo haasi kuzvikontrora anongomhanya mhedzisira nachapesira arohwa nemotikari ari pakati pekumhanya kuti aendeko anenge aida kuti aendeko zvakaitikira. Saka tikukumbirisa kunyanya kuna amutamba kuti vaudzwo mapurisa avo nemaose in charge kuti kana kwabatwa mhepo yakati takamboenda kanotaura kuti tiri kufambira nhau idzidzi chichi but mapurisa ina last week pakaitika nhau idzi vakasvika kunya maoko instead kuti vasvike vachibvunza isu tiripo kuti ko chii chaitika havana kwanisa kutibvunza.
kuti chii chaitika, vada kutonorovana nemunhu yeye. Isusu takaningirikinirwa tiri kuitirwa izvo hatifari. Saka tiri kukumbirawo kubva kune mukuru wenyika kusvika kuna mukuru wemapurisa aMutamba kuti vatibatsire vaudzewo mapurisa kuti tine chichemo chatinacho maseke nenhau yemukomana. Kodza mambo chaiye chaivanoiziva nhau iyi yekupondwa kwemukomana. Kwasi pakapondwa mukomana takatoenda kwamambo. Mambo akati mhuri nemhuri yaita sei titaurirane. Ndo pakazobviswa mari yekuti vabvise mari yakabviswa parufu yavasina zopedzisai. Vakatoti tengai madhiringi tinwe, but nekufamba kwenguva rutozonyatsopepwa kuti kochi chatoita kunzi tinwe madhiringi nemhuri ichi. Isi tisitafirwa isi pakati pekuchema, but sezvinei zvazvo hazvisina chi basa takutongokumbirawo kune vanokwanisa kubatsira mukomana uyu kuti abatsirike mhepo ingodzokera hayo chi kwairi kubva. Ndizvo zvatakutongokumbirisawo. Plus kuti uzodenzwa pamwe pengo usina mari ene zvinogona kuitika mhepo yachona yabuda mhepo yachona autorina kana sendi mumba kuti tadenzwa kunzi sekuru nhingi vatoda kutibatsira hapana kana anenge aine mari zvobva zvasunga zvinhu zvachona. Saka tienda kutongokumbirawo kana neruzhinji rweZimbabwe kuti anenge anzwawo zvake tsitsi anenge adawo kubatsira edha kana iri mari kuti dzimwe nguva mukomana zvine zvakamudzvanya maoko anenge akuvara kudya chako hazokwanisa kudya. Baba vacho navanenge vakamira vega veukama chaiva hapana. Tiye takangomira zvatakangoita kudaiwo ndozvatiye takangoita kuti vamwe vanenge vakuti madrugs vamwe vakuti chii zvino zvaitika usiku. Pazvaitika usiku saka zvakazoitika masikati last week. Saka vanhu vazhinji vakuita sei vakuzvibhiliva kuti chii ndo zviri kuitika zveshuwa. Vamwe vakuzvinzwa but veukama chaito yanzopinda mazviro kuti vaya vabvunze kuna baba vacho na hapana tushaya kuziva kuti chii. Kodza isusu vachona nasisi vangu ava naive banguru vangu ava tinongomira takadaro. Kodza veukama chaivo kwedu chaivo chaivo hanzvadzi dzedu chaidzo kana namai vedu ndeve muno maseke pasi pemashops apa vanzwa kuti mwana aita chakati uyu havauyi hatizoi takavatadzirei. Saka takukumbirawo kune vanobatsira kuruzhinji rweZimbabwe vanokwanisa hava kutibatsira because hatizoi takuvengwa nenhau iyoyi here kuenda kuna sekuru kana kuenda mung'anga hakusi kuda but unoenda nedambudziko. Haungoenda ndafunga kuenda kung'anga nhasi but nenyaya yedambudziko irori unotokwanisa sei kutoenda kuti dambudziko rechivanhu ndotopererawo kuti sei kuchivanhu. But hama dzedu chaidzo takafirwa naamai hatina vabereki. Iye mai vake vakafa ndovangu vari mukuru kotera inini nehanzvadzi yangu iri mashure aitombouya kana mbuya vedu amai vedu chavanogara musvinura ima hapana anokwanisa kuti auya atibvunze. Zvinoitawo here kana kuruzhinji rweZimbabwe ndimbobvunzawo kuti ini ndawirwa nedambudziko ndindochifamba door to door ndichibvunza kuti ndichitaurira vanhu kuti wedu ndawirwa nedambudziko rakati kana kuti vakanzwawo chinhu sehama dzedu ngadziuye sehama dzemukomana ngadziuye toita mushandira pamwe kana paine mhosva ndakuripo kanzi dzimombe dzakuya dzeuripo handi vanoungana. Saka kuti kangoti tingobatsirana pamwe chete chinhu chakanaka. Ndo chichemo chedu chatiinacho kunyanya mapurisa akaya last time tiri kuchema nawo kuti ngavasaita izvozvo ngavangouyawo mirawo zvinenge zvakaita vamwe kuti mukomana kana akuita vozoprotectawo kuti pakuitika chi noiza asakuvadze zvinhu zvivamwe pane kuti vauye isu tiri pakuchema kuti dambudziko remwana ivo vakutirwisa vakurwisa mukomana uyu zvinozoita here medziraina tinozongoti mukomana ngaachipedzerana zvake nemapurisa but unoona kuti hazviite mupurisa mumwe chete anourayiwa ndozvatisiri kuda kuti chi zviitike. But kukumbirisawo kuna Mutamba kana vanoisa in charge kuna Mnangagwa chaiko tiri vana vavo kuti vapindire. Hakuna isusu tiri vanhu kuti kana tiri muZimbabwe tinenge tichitaura shona hakuna munhu asingaziye chivanhu munhu wese anoziya chivanhu. Saka kana achiziya chivanhu obvious kumusha kwavo hakuna kusina chivanhu chiriko. Kana zvaitika seizvozvizvi tikukumbirisawo kuti vasauye vaiswowedzera violence ngavamire voona tovataura taiva chivanhu chiripo kuti hakuna vachikunya moko kuti hakuna chivanhu zvinenge vichirevei. Kuti ndiri seni mwoyo wangu ndakagumbuka nezvavakaita vanhu vemutema ndakagumbuka zvekuti handikwanise kuvadura nemazita but ndiri kuvaziva. Wodati vatidare isu tinozofungei kuti ava vane vavo vakavamiririra ivo vari vemutemo vakavamirira kuti vabude kunze nanhasi 7 years vari kunze mapirisa akupindira. Saka tinofungei nazvo azviite because isu tinorasikirwa newedu. Obvious mwana uyu akakuvara hakuna anotipa kana sendi rekuti tiende nemwana kuhospital. Saka tiri kukumbirisawo because iye mhepo yana kana yambata inoda kuenda chi imomo machona anotakura sunuka kudai ari 1 kusumudza sunuka kudaiwo
waipwanyira pasi mukamuvharira maanobuda saka asina kupasa kana kuita sei mota anenge abuda nepapi madho akavharwa zvinenge zvakavharwa pinda screen rakadai mabhagla bar kana babo wachona vakaradzwa ndo paakapinda napo kana kamwana karobva mukuzvarwa akapinde neipapo but iye akapinde hapazi haadi nazo muchiti kwamakambofamba makaudzwa kuti mhedzisiro ipere panofanira kunge pafa mumwe munhu anofanira kufawo ndewo mhuri menyu futi here kana kuti ndewo mumhuri mavo iyeyu kana baba wake kana mukoma wake because mhepo ikatobuda anototaura kuti hatisi kuenda kumba because kune zviriko kumba kwa baba vavo pavanoraramira ivo kune zviriko saka tinotogona mumwe musakatora kuti pamba apa tiri pasango apa tikatora magumbezo tikawaridza pamba tikarara mhepo inonitanga kuma 12 kusvika kuedzi senguva dzakatangawo kurohwa ikapera orara osiyana nazvo saka apa yakazoda kuratidzawo nyika sevanhu vari kutaura kuti madrugs chichi kudhakwa but hapana mhepo inouya nekudhakwa inogaruka kungobuda inobuda after 2 months ndo zvairi kuita saka mwana ari kukwanisa here kuzozviitirawo mabasa ake emaoko ndaona ati samukei nekuda kwedambudziko iri uye vanhu vari kumugamuchira sei munharaunda mamugere kuti azokwanisa kuita basa remaoko munhu anotamba bhora ane chipo chake chekutamba bhora but kuti azokwanisa kuenda nesituation yaanenge apindana nayo azviite because dzimwe nguva anenge akuvara dzimwe nguva adi nyama ichirwadza kana kudii kuti azokwanisa kunyatsozvishandira hapana isusu wachona tineta kutomutyira kuti tinenge titofonera kuti uri kupi ndiri kwakati saka tineta takutogara tiri aleti kuti zvaari kwakati pamwe inogona sei kutongobuda mhepo yoita sei yotanga saka takutongotyira kuti painobuda ipapo vanhu vongokwanisa kungomusiya achiita hake zvaanenge achiita vasamubati vasamuita sei kusvikira baba wake aita sei vauye ongokwanisa kutizivisa saka mhepo painobuda anokwanisa kuinyaradza ndiani paukama wenyu baba vacho nemukoma wacho senge last time payakazobuda apapa yakaita noise yakatangira patiri pana yakatangira mubva vatega ndiende pamwe zvingaita sei zvingapere vateta wese akazobva apa achimhanya zvekuti akatozosworohwa ndare kuti adonha asakwanisa kuita sei kuyambuka tara ndo paakadonhera akati ndisiyei ndiende takutaura neti tikakubata hauzorwisa izvi kanzi aiwa ndiri kufamba ndisiye mva afamba mva asvika ikoko osvika mubhawa imomo anoburitsa vanhu vese vanhu vanotovhara bhawa ravo votokiya tosara tirimo otanga kutora macheya achirovera pasi tototaura kuti aiwa toda kukubatsira soso senge zvinezvi nekufamba kwatakazoitawo zveda hatishore kwatakafamba yakutaura ichinzwisisika vatazofambawo pekupedzisira patakazofamba takafonawo kumwe ndikati tine mwana wedu so zvikanzi torai bute rehondo moisa pasi mokumbirira ndopatakasvika mandatora bute mandatanga kuita sei kukumbirira vanhu tenge tirimo taakuombera ndopayakabva yanzwisisa but anzwisisa kudaro kwaanoda kuenda ari anoda kuenda ari kubhuti ndokwaakanga ari apa time yaakafa mukomanei ari mumotikari yakauya neyemapurisa akanga ari mubhuti akataura kuti kuya kwandakaita pamba ndiripo baba ndakatoya ndafa kudhara mweya ndiwengo wangosara but vengu atase vandiuraya ndinoenda ndiri mubhutu kwatakazoenda kwachona mhepo iyoyo yamubata takatosumuka naye apa tataura naye zvakanaka achitizi tichisvika ipapo sekuri angosgovhura dho adatorwisa sekuri ivavo havanambovhundukawo kana kudii mabonza akatorerwa akanotora simbi tikatofunga kuti pamwe acharova sekusvanzi musiyei tasvika sekuri anotaura chirudzi yanga kutaura chirudzi futi chasekuri ivavo zvikanzi iwewe tora zvinhu zvako zvombo zvako tiita sei tiende kwatuda kuenda zvikanzi iwo waya pano tikunzwana nachi tiri pa zvikandi atitakura zvombo zvako zvikanzi une mari here yekundisumudza pano zvikanzi ndirirombe ndakafa ndirirombe sina hembe kana bhutsu saka sekuri akangosumukawo nezvinhu zvavo mva tauya mva tangoitawo zvaaida aiwa akaombera ndokutanga kuita kubva kwese kwatafamba akaombera akanzwisisa ndokupera kwakazoita hondo yachona baba chitinobata every 2 months 2 months dzega ikapera yotanga zvakare ndo zvandakatonotisa because ipapa tinotoverenga tiine zveyapakati apa yapakati kubva madhezi iwayo ndaitozokakuleta kuti nezvine zvinobata after 2 months zvakatanga last year muna November saka ndini ndichitokaunda kuti 2 months vadzakwana mhepo inototanga
So muri kumboyanana here neveukama vandanzwa chitaura nababa kuti ndo vakaita basa iri? Veukama hapana, ivo vakaponda vachona apa hapana. Apa painotanga mhipo yachona vakomana vanenge varipo senge pavakazosumudza sinuka vakasangana pabhawa ipapapa. Saka nekutaura kunoita vanhu kuti vakasangana anotanga kuchemawo ngekiti. Musi wachona iyoyo wakazochemawo ngekiti ndakati ndozomutora ndomubvunza kuti hapana here zvaunenge uchinzwa. Wati senge musi wakazotanga zvakatangira kumba pamba pawo panembwa. Imbwa dzakatanga kumuhukura ari pamba. Atogesa tata sei ada kutendawo mashops. Hanzi dzatanga kuhukura dziri chimuhukura zitenderera imba zichihukura. Dzepa next akufamba dziri kumuhukura. Panotera achifamba nemu location panembwa yedza iri mujuraho iri kumuhukura. Saka pane paakazosvika apa. Ndo pakandakangoona zimumvuri kungoti vai pamberi pangu. Ndo paakazoita hondo yekuti akazosumudza sinuka ari yega. Ngoti isusu taitomboti unoenderei kudema zvikanza ndinotozvinzwa nyangwe ndiri kumba ndiye ndichitongonzwa panoita se pane zvoda kuitika pano ndozongokaruka ndaita se ndandaenda kudema ndopo zozotanga hondo yacho. Makambomubvisa here munzvimbo ndanzwa kuti nyaya yakaitikira munzvimbo unomu ende pese paanotowira kumashops kudema nyaya inobva yatongotanga kuita sei kuuya mhepo yacho inobva yatanga kumubudira nekuda kuti anenge achiona paakaponderwa ende vanhu vacho anenge achisangana nawo zvakare. Makamboedza here semhuri kuti aiwa regai timbomubvisa munzvimbo timbokwanisa kana kuti ambosuduruka paagere uye sekunzwa kwandiri kuita mukuti hama dzese dzakava dzaita se dzataramuka munomuendesa kupi manje? Munzvimbo machona munomu isusu sesana amai vange isu tiri muno Maseki. Saizvo ndambotaura kuti hama chaidzo dzataramuka kwatiri saka kwekuti aende chaiko hapana. Because izvezvi akatanga kuti mukafamba naye padema apa akadai vanhu vese vari kumutiza. Saka iye wachona unozofungei mhezi raina akazenga kuti zviri nani ndife zvangu. Saka waona mwana akuzofunga pfungwa iyoyo manje zvinenge zvaakurwadza iwe mubereki. Saka kuti uzomuendesa kwekumuendesa kwachona hapana. Hapatorina kwekuti timuendese. Hama dzacho ndo muno. Saka rubatsiro rwamungade saamai takatarisa nedambudziko rakakuwirai uye nedambudziko raakushungurudza mwana wenyu zvakare kurarama kwake. Rubatsiro rwamungade mimi saamai nderupi? Ini rubatsiro rwandingade saamai kunyanya ndikuda kuti shopi iyoyo kana kuine vakuru kunyanya iva Mutamba mukuru wemapurisa ngavaudze police station yepadema vaite matano kana mambo chaiye vauye vambovharisa shopi yacho tomboona kuti chii chinoitika. Shopi ikambovharwa toona kuti chii chinoitika tichiitawo zvinhu zvedu because imomo mushopi ndo maanenge achida. At least akauya musina vanhu haana vanhu vekuita se vekurwisa achiziva kuti iri ibhawa iri rinononoka kuvharwa. Musi waakazosumudza sinuka taenda naye apa tikambomisa kuti vambomira tichiri imo mudzimai redhiyo vakadzima tichingouyawo kuchirongeta taatomutakura right pakangonzwa redhiyo imomo kurira chitakabva atanga. Saka tiri kukumbirisawo kana vachitinzwa kuti vambovhara bhawa rachona. At least vakavhara bhawa vanhu vazhinji vari kupararira mubhawa umu. Vari kukuvarira mubhawa umu kuti mapurisa azonyatsoita nyaya yachona hapana. Seiyo yakangosiwa yakadaro muri kurohwa vanhu mubhawa umu kuri kuenda nyaya hapana. Munhu akuvara zvonzi enda kuko unotora tsamba yekukliniki unonoitora sei pamwe hauna mari iyo wakuvara. Izvo ngoto nemwana akakuvara ziso mumwe wekumareni kwedu kwaakarohwa akazvimba kumeso hapana. Mumwe akaroherwa pamhino akazonofira kubva zviri kutangira imomo. Saka tiri kukumbirisa kuti bhawa rachona rivharwe. Kana muri imi muri kutinzwa ende munoudzawo vamwe venyu kuti dema bhawa reInner-City ngarivharwe. Mamwe mabhawa ese ari right imomo machina makaponderwa mwana kusvika hondo idzi dziitike rimbovharwa zvaro. Mukuru webhawa iri makambowana here mukana wekutaura naye muchimuonesa kukwara kana kuti kurasikirwa neupenyu kuri kuita vanhu pamusoro pebhawa rake? Anozviziva iye apa pakapondwa mwana wemuridzi webhawa rakatengeserwa mumwe. Saka iye arimo mukadzi wacho ndiye akatozoya kumba kwava kuti anorenda harizi rake kuti ndapwanyirwa sinuka yangu ndoda sinuka yangu. Obviously sinuka inoita 800 unoiwana kupi 800 uye nedambudziko rakadai iriri. Hapana kuonowana mari. Saka ipapa rikambovharwa musi waakaita iye last week akatoti sumudzai masinuka takatozomubata kudai abatwa nababa akada kusumudza futi zvakare.
ezve mapurisa anenge vakuti sora isusu hati consider nezvekuti kune chivanhu isusu tinoziva kune chivanhu unobayiwa jekiseni remapenzi zvinozomira sei abayiwa jekiseni remapenzi yaasingapengi zvokuti zvikanzi zvapera chikamu ichocho munhu atori right kakuti kana mukatambira nebhora vazhinji hautambirani nebhora mukoma wake akapondwa anga ari kipa asingaite izvezvi akaenda pagedhi anotamba bhora rake ndo zvinotomuraramisa kuti akawana bhora rake opiwa apa hapana. Saka toita sei tichikumbirisawo kuna mambo vedu vemudunhu redu kuti nyaya yeihungu vanoiziva, asi kana vazoiziva tinenge taita kunge tajamba mutemo kuti tinenge tashambadza nyaya yavo vatase vasingaizive. Chikumbiriso chedu kuna mambo, hatina mari yekuti tiuye tipire nyaya yekuti mwana wedu akapondwa sezvo nyaya yakamboitika. Saka tichida kungozivisawo mambo kuti vakazonzwa nyaya iyi ngavasatonga nemutongo wakaomarara, vangonzwisawo kuti ichi ndo hondi yatinayo kuti tiwane $30 yekubvisa kwamambo hatitorina, kuti tivazivise kuti muri kuitikawo mudunhu menyu zvakati. Tenda kukumbirawo imimi veNewsnet kuti kana makasununguka ndimi chanotisvitsirawo kuna mambo kana muchizvikwanisa. Ndo chikumbiro chedu chekupedzisira. Tinotenda mama nekukumbira kwenyu. Handizivi ndofunga mai nini vari kumashure zvakare vane mamwe mashoko maviri matatu avanenge vachida kutaura. Vandagara navo ndimai nini vamukoma Tashinga. Regai ndinzwe kubva kuna amai nini nekuda kwekuti mashoko anogona kupotseka pana baba, anogona kupotseka zvakare pana amai nini vechipiri. Regai tichinzwa kuna amai nini vandigere navo pano kutiwo semwana ari kutambudzwa nemhepo yekusairirwa, variwo zvakare vari kufana kunge variriwo vari kutoripirwa ngozi yekuparirwa mhosva yekuponderwa mwana wavo, ndivo vaakutanga zvakare kushungurudzwa nemhepo yemwana wavo. Regai ndinzwe kubva kwavari kuti vari kuzvigamuchira sei semubereki wemwana. Mama makadi ndiri pakumadenyu ndiri nani kuti seiko kunokudema kuno kumadzudza igenge kuzviona kuti zvinhu zvakarema zvakaoma. Ndakatarisa mukoma Tashinga mama, ndaona munhu achiri mukomana wechidiki ende nematambudziko ari kusangana nawo matambudziko akaoma. Takatarisa mama dambudziko ramukoma Tashinga rakasvika sei munzeve dzenyu kuti ko zvino vakubudirwa nemhepo yemukoma wavo? Kubvira parakatanga kusvika pese tinenge tiripo tichiona zvinenge zvichiitika, tazama kufamba kubva last year kusvika izvezvi, nokuti mari dzacho dzinenge dzichishadzwa dzakawandisa. Pamwe pachona pane vanokwanisa kutibatsira, pamwe pachona hapana vanotibatsira. Saka pamwe pachona unopedzisira wapererwa kuti bheta ndiite sei ndiwanewo vamwe vanhu vatinotaura vanokwanisa kutibatsira. Saizvozvo izvi dambudziko rachona parinosvika zvinenge zvisinombomira zvakanaka. Ndazwa nhau dzekutakura kwamasinuka. Munozombomubvunza here mukomana mhepo yachinge yaenda kuti ko simba raunenge uinaro panguva idzi kana kuti zvaunenge uchiita unenge uchizviziva here kana kuti? Tomubvunza anoti ina ndachandoziva, nokuti sisi wedu achiri wapenyu pane mapikicha atapiwa ari kumadziro. Iye aiti achitanga kutasa mapikicha atapiwa iwayo aiona achibwaira, saka paibwaira mapikicha iwayo iye aibva atanga kuyerera misodzi. Ende sisi wedu asati wafa aita kuti mutapiwa ari kumuka achiti mama ndibatsirewo ndakatsipikwa ndodo kuwana simba rekuti ndigone kunorwisa vanhu vakaita se vakandiuraya. Saka vakazosvika pakufa pasina afambira. Isu takazotanga kufambira uyu tapiwa amuka pane munin'ina wake, ndo patakaziva kuti imhepo yezvaitaurwa futi nasisi vedu ndo zvakuitika. Nekuti paanomuka anomuka achiti baba pandakafa makaita chii, sei musina kundifambira, sei makandiviga musina kundifambira nyaya iyi. Saka baba vacho ndopa kuti izvezvi takuzviziva, taiti uchamuka unorwisa wega, svika ndikaenda unorwisa kuvari kunditidzokera kumba kwenyu. Saka akuya unorwisa mba mavo, nokuti pamwe pachona panobuda mhepo unotoona hatitogona kutotadza kutowirirana, totadza kunzwanana tese. Imba yese inenge yapfeka baba vacho, inenge yapfeka munin'ina mukoma wacho, munin'ina wacho vese vari 3 tiita kutongotukana. So topedzera pasina kana ari kuteerera kuti uya kuti chii. Tozoti senharaunda mashoko anobuda akasiyana siyana, ende kana vanhu zvikuru vasangana nedambudziko rakaita seirori rekuti hatikwanise kuvharira mwana mumba sekutaura kwamaita mungati tikamulokera tinongomuona apanze.
ende vanhu vanenge vakutotaura kuti aya vakaromba vanoziva zvavakaita mwana ndo vakachekeresa. Pane mashoko amuri kumbonzwa achitaurwa nevavakidzani munofunga kuti kozvataiti ndidzo hama dzedu dzepedyo ko sei vakutaura mashoko akadai? Mashoko ari kutaura ava veukama varitaura kuti kudhakwa anozviitisa kana kuti pamwe arikuita zvemadrugs, but kuti vauye vabvunze sevabereki havakwanisi kuti vauye vanyatsonzwa nyaya yachona kubvunza nyangwe isusu, kwezi izvozvi chinotirwadza nechekuti isu hatina mai hatina baba, but titozvimiririra tega. Hakuna kana weukama anosvika ipapo kuti abvunze kuti ko dambudziko iri nderei, kwezi ukazona munhu wakuenda kana kunoudza kana vekunhingirikini vekuzimbabwe inhau yekuti dai takabatana paine veukama vaipindira taimbouya nekuti vaitibatsira vachitipa mari kuti endai kun'anga kwakati endai munoita zvakati, but hapana kuzosvika tiuyiwo kwamuri kuti tikudze ndo zviri kuitika kunoko. Hapana veukama vari kuuya, takungozvimirira tega. Nanzwa muchiti veukama vazhinji vari kutotaura kuti madrugs tikuzoti nguva yati kurarama zvinhu zvakaoma, vechidiki vari kutora zvinoita zvinodhaka. Takatarisa mukoma Tashinga, imimi ndimi vabereki vacho ndimunogara navo, tingati mwana here ari kutora zvinodhaka uye makambozama here kunyatsonzwisisa rutini yake kuti akabuda pamba anenge achida kutora zvinodhaka here kana kuti, uye makambofambawo naye here kuzvipatara kuti munyatsonzwisisa kuti hapana here zvinodhaka kuti muprove kune hama idzi kuti aiwa mwana ari kubudirwa nemhepo yatisingakwanise isusu kana kukontrol? Isusu hatina mbobvira tenene kana kuchipatara nekuti tozoti Tashinga hanwe doro hanwe zvinodhaka, changa tonwa doro masupa iwayaya zvekutanga anwe kuti madrugs kana atogara naye hasati aita zvakadaro. Saka hatigone kumuendesa kuchipatara nezvi zvatoona unoisa mari kuti tinomubvunzira kuti ari kuita zvemadrugs isu chizoti haazi. Takatarisa ukama hwenyu kubva kumashure nehama dzenyu dzakutaura kuti aya madrugs zvionerei ikoko pedzai nyaya dzenyu. Takatarisa ukama hwenyu kumashure hwakanga hwakamira sei nekuzotaramuka kwauya dambudziko vakuenda uko vachienda uko, asi kumashure uko maibatirana here pamwe chete semhuri imwe chete? Kumashure teibatsirana nemhuri pamwe chete nekuti nhau yatavengerwa inhau yekuti sei muchiti munogona kubatsira vanhu. Handiti nyaya yaRebecca takauya kwaTilda nekwaKingston kuti nyaya yaPrim ndo yatakavengerwa kunzi makamupirei nhamba kuti auye kuStar FM, saka vanhu neveukama ndo nyaya yatavengerwa nzi muri kuzviitire chi. Dzimwe nyaya dzinongosiyiwa dzakaita dzakadaro ndo nyaya yatipesanisa nehama kuti makaenderei kuna Tilda kuti itaure nyaya yaPrim ainzi usataure mazita uyoyo. Vakauya vanhu veukama vakatipewo nhamba tiri kubayiwa kumba vanhu tangopa nhamba nemunin'ina wangu but hatakuenda naye kuStar FM, wakaenda vega nehanzvadzi yedu, but takazogarwa dare kumusha chinzi sei muchiti mukaita nyaya munomhanya kuretu. Takaita nyaya ngani nekuti isusu pane munhu tongoona munhu anotambudzika tomuudza kuti isusu tinogedza tikubatsire nevanhu ava uende unobatsirwawo nyaya kana kuredhiyo. Ndo nyaya yatanyanyovengerwa iyoyo yaPrim kuti makamupirei nhamba kuti aende kwaTete Tilda, ndo yatavengerwa nehanzvadzi dzedu dzese dzemusha nevekwaamai vese, saka tangosara tiri tega pasina wekuudza matambudziko edu. Saka muri kunzi izvi chizvipedzaiwo sekuendesa kwamunoita vamwe chizvipedzai kuzi vamwe vanotoseka vachiti makaendesa yaRebecca chipoko chekudema kunoko kose muri kutadza kubatsirawo chi wenyu. Tikati tiri kuita tisati tatanga kufamba. Asi zvakaoma sei semubereki uchiudzwa mashoko iwayo mukuedza kubatsira kwaunenge uchiitawo vamwe kuti ungasiye hama yako ichitambudzika sekutaura kwamwe kuti aiwa ndeveukama takati aiwa hatingakusiye muchitambudzika kubatsirana nemazano. Funga ukabatsira umwe wako nemashoko kuti aiwa ko wadiwa rega uzviuraya naye hama yangu, wadiwa aite ukamusika apa upenyu hunoenda mberi. Izvozvo zvakare zvekubatsira hama yako nemashoko zvinoita kuti uvengwe mangwana. Zvakakuomerai sei saamai kana kuti semunhu ari mumhuri iri kubudisa mashoko akadaro muri panguva yekutambudzika kudai? Apa inhau yekuti takungotarisa nekuti hatigone kuvapikisa. Kana ukada kuti tirwe navo tinoti kutopedza nguva nekuti vanhu veukama vamwe veukama vakati handikuonai pamba pangu kwauya pamba pangu ndokuenderai kujeri. Saka takungozvigarira mba kwedu tozvigarira nevana vedu. Wabanguruka itika dambudziko nemwana wedu tinongomhanya kuzi ndogara padhuze nemunin'ina wangu chinenge chaitika tinongobatirana tega hatisina wekuudza nekuti munhu anogona kuzvitaura iye munhu anenge asataurirwa nematambudziko. Nekuti isusu tinotonzwira vamwe vanhu tsitsi vatisina ukama navo tichitovabatsira tozotadza here kunzwira mwana wedu tsitsi. Tinotongomubatsira nekuti kukura kwembwa kwakati senzo wokufamba tinotongoramba tichienda mberi. Kana vakataura kana vakativenga
anoziya chokwadi ndiMwari, nekuti tikada kuteedzerana nevanhu tototadza kufambira mwana wedu. Takungowata asati wapa nguva yavo. Ichasvikawo nguva yekuti dambudziko rikavawirawo, pamwe vachatitsvaga kana kuti vachadawo help kubva kwatiri, nekuti satigone kutsiva chivi nechivi, takungovasiya vakadaro. Ndandizikana mune mashoko ekupesera mama tichipendera chirongwa chedu kana ndisandataurawo namukoma ndichizoti vari kudawo rubatsiro rwakadii kubva kumureza. Nemashoko ekupesera ndoda tokumbira kuruzhinji rweZimbabwe vamirawo pamapurisa aya asauye vakauya nezvekuspreya vasauye, ngavauye vachitotaura nesana mai vacho. Kuti tinokumbirawo kuti zvona tiwanewo munhu anotibatsira kuti mhepo iyi idzokere kune vakaponda, isarambe ichiuya kuvana vedu, kumwana wedu. Nekukumbirawo kuti munhu anozvishandira akarwara kana akazvikuvadza, bangukuru vanogona kupedza kana mazuva vasingauye kubasa vachigara nekumba, vanenge vasina chekudya kanoita sei. Kumbirawo kana mari kuti vagone kuzvibatsirawo koza havana mukadzi vanogara nemhuri yavo, munhu anogadzira motikari, asi dambudziko rikasvika iroro angona kupedza mazuva achiti miri yangu iri kuradza, kumba kwacho vanenge vakagara hapana chavanenge vachidya, asi pana anovabatsira. Tenda mama maita basi. Iko zvino vandagara navo ndivo mukoma Tashinga vari kupoterwa nemhepo yamukoma wavo vakashaya 7 years ago sekutaura kwaita mhuri vachiita nenzira yekupondwa. Saka ndinzwe kubva kuna mukoma Tashinga kuti ndezvipiwo zvavangade kubatsirwa nazvo, sezvo manzwa mhuri ichiti patinozotaurawo navo mushure mekupoterwa nemhepo iyi hapana chavanenge vachiziva. Saka hapanawo chandingaramba ndichivabvunza nekuda kwekuti imhepo zvinenge zvichiitika mumhepo havangazvizive nekuda kwekuti vanenge vasiririvo vari kuita nyaya idzi. Mukoma Tashinga makasimba nani kuti sei kuno kwaseki kuri nani zvako ndabona majambira murori makaenda ndikati una manje munhu wacho watafambira kuno kwakuenda, saka tichamuwana kana ndiripo mamuripo mamchingoro wacho maround kuti sei kubhora kubhora kuti bhozvako ndida kuenda pa ndichingo vanodziva yaya vanomhanya nemaground marefri nomai pane marefu nemasapota amene muri papi pamasapota nongoimba hangu bhozi kumhanya zvacho zvekupinda mukati hazvikwanisi, asi ndikangomhanya ndichingoti yellow card marefu ngopa hangu vanhu mared card vanonga vachikikana toda kuenda panhau yandanzwa ichitsanangurwa namama nanababa. Ndoda kunzwisa kuti munharaunda vanhu vari kugamuchirai sei uye muri kusangana nematambudziko api nekuda kwedambudziko riri kukuwirai? Mungadzokorodza. Ndoda kunzwisa kuti matambudziko amuri kusangana nawo nekuda kwedambudziko ramukoma Tapiwa ramuri kupoterwa nemhepo yavo, kuti zvazopera mhepo yaenda, vanhu vari kukugamuchirai sei munharaunda? Changati chekutanga ndechekuti panoitika zvinhu izvi chinonyanya kundirwadza pazvese inyama dzinenge dzichirwadza, plus vanhu vanenge vakupomera inini pachangu inini nesirini. Saka zvinhu zvinoti zvinenge zvichindirwadza kana pakufamba chaipo vanhu vandotamba navo vazhinji vacho vandaitamba navo ubva kudhara izvezvi hatichatonyatsowirani tese, because pazvinoitika ivo vanorohwa. Saka kana ivo vanenge vakutotya kutotambana pakutofamba chaipo hapana achada kufamba nini. Saka zvinhu zvizhinji ndangozviitira ndegawo because hapana achada kutamba neni kana kufamba neni, ndozvandingataura. Zvipi zvinhu zvamaishuvira kuti ndikazokura ndikambomira zvebhora izvi ndichazenge ndakuda kuita mabasa akadai neakadai wozozoti zvebhora izvi ibasa renyu remaoko kati ibasa remaoko kare kuti unozviitira pawafungira. Ndifunga muchikura maitoti ndikangodzidza ndichazoda kuitawo zvakadai nezvakadai. Ndezvipi zvamaona zvakanganisika nekuda kwedambudziko iri zvamaizoshuvira kuita mukati meupenyu hwenyu? Inini hangu chandakashuvira ndakangotedzera kubva zvaitwa namhomuzi vangu vachiri vapenyu vaita zvekutengesa. Saka ndo zvinhu zvandaingoshuvira kuti ndikazongoti ndikaita mari nda kuita zvekuvhura mabhero angu ndotanga kutengesa, ndo zvinhu zvandaishuvira. Saka iko zvino zvakanganisika zvakadii? Izvezvi ndingati zvakanga zvakatonyanyisa stereki because kwandaiwana mari kwacho sofa kusisina kana kwandichakwanisa kuiwana, because zvine zviri kuitika izvi kutoenda kure chaiko mudhara anotofona kuti uri kupi, chikasika udzoke kumba kwaita sekwadoka. Saka handina chandingati kwandingakwanisa kuwana mari chitsvaga zvaizvezvi hapana.
asi shuviro yenyu toti mabatsirwa nasuno mhepo iyi yataramuka maakurarama upenyu hwenyu uchienderera mberi. Shuviro yenyu ndeyekuti muende kubhora here kana kuti muite danho ramakadzidziswa naamai kubva muchikura? Ipapo nenda kutsvaga kuti zviri kukasika ndezvipi, zviri kukasika ndawana mari zvacho zvinenge zviri zvipi. Kana zviri zvebhora ndoita zvebhora, asi kana zviri zvekuenda kukasika kuwana mari ndoita zvemapero zvanga ndichida. Ndozvandingaona kuti chiri padhuze ndechipi. Ndinoti sei vakomana vachida kuti hanzi ndoda zvinhu zvinokasika kuita mari? Ndo zviri padhuze, madhiwa yakandingokasika kupinza mari. Bosi kwangotara nemunhu wese wechirume kana mukomana naye kuti ndikutsvaga madhira anokasika kupinza mari. Hamiwe mune ndida kuti madhira anokasika kupinza mari ndo akaita sei? Kutenderedza masini ndo anenge atori fast. Because zvekupedza zvinonetsa. Pedza nguva uchingotendera asi kana vanomboti ge ndimbotengesa kuti malipstick ona hapana kana mari iri kuuya. Saka uchingoda gagaga. Zviri padhuze ndo zvatichida. Rubatsiro rwamungade mukoma Tashinga tikatarisa nedambudziko iri rwakamira sei? Ndandongokumbira nchengoti sezvatarwa namama nababa ndozvandingangokumbira kuti kana pane anozvikwanisawo chichemo changu ndechekuti anozvibvisa ke pandiri uisewo kune mumwe zvisiri pandiri apo because ini pandiri aya asi kupita bo ndozvandingataure nazvo. Kukumbira kwenyu ndokwandiri kuda nasuno toti mabatsirwa matauro kuti aiwa ndogona kuenda kunoita zvebhora asi mune basa ramataura iri kuti munoda kuzonge muchase kuchienda asi mari hamuchakwanise kuiwana nekuda kwedambudziko iri vanhu vanenge vakutya kushanda nemi. Rubatsiro rwamungade mimi kune munhu anoti aiwa ini hangu handikwanise kuvabatsira kubvisa mhepo iyi asi kana vachinge vabatsirwa nevanokwanisa ndokwanisa kuzovabatsira neizvi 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 ndezvipi zvamungade kubatsirwa kuti basa renyu remaoko rienderere mberi? Chandingakwanisa zvinhu tu chete. Kana pana anokwanisa kuda kunibatsirawo kuti ndiende mberi nebhora handingazvirambe. Kana pana ada kunikwanisawo nekundipa mari kuhodha mabhero ndo zvandinganyanye kuda chete izvozvo. Zviri tu izvozvo ndo zvandingakwanise kukumbirawo ndichibatsirwa nazvo. Kuchengeta mbamere ndizokuzoti mawana mari yacho muchabatike? Kana vanochengetwa. Aiwa tinotenda mukoma Tashinga. Ndizekana mune mashoko ekupedzisira aminawo muzwana nhasi tichipendera? Mashoko anawo ndoti ndongotenda imi maita chido chenyu nekuuya kuzondibatsirawo nemanzwira amakaita nyaya yangu. Chikumbiro chengoti rambai makadaro. Aiwa tinotenda mukoma Tashinga maita basa. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ndataura namukoma Tashinga, ndataura nemhuri ana baba nana mai vavo vachisanangura chiitiko chinosuvisa, chiitiko chinoshamisa chakaitika kumwanakomana wavo mukoma Tapiwa vanonziwo vakapondwa mubhawa mushure mekunetsana nenhau yefoni kuzosvika mumwe munhu arasikirwa neupenyu hwake. Asi hazvina kuperera ipapo. Inyaya yakaitika 7 years ago asi vanhu ava vakaita chiitiko ichi kuponda munhu kusvika murufu vari kutofamba, vari kutodya sadza vachionekwa vachinwa doro nevamwe mukati memabhawa imomo. Zvinorwadza sei vabereki vemufi? Ndivo zvakare zuva ranhasi vari kuchema nekuda kwekuti ngozi yemwanakomana iye yakubuda pamunin'ina wake vachitaura kuti aiwa baba makanonoka ndakatsipikwa ende ngozi iri kudzoka mukati memusha. Poitwa sei vemhuri vachema kuti aiwa kana kune vanokwanisa kundibatsira, vanokwanisa kubatsirawo mwanakomana wedu ngozi idzokere kwainofanira kunge ichienda kune avo vakaponda mwana wedu, kwete kuti isusu tiri pakuchema mwana wedu ndisu zvakare takurwisana nemweya wengozi iyi. Mapurisa vakumbira kwavari kuti aiwa ngatinzwisisei chivanhu chiriko kuti kana mwana kana kuti munhu akapoterwa nemweya wengozi ngatingonzwisisei nekuda kwekuti chivanhu chiriko. Kana munhu achinge apoterwa nemhepo iyi anenge asingazive zvaanenge achiita, anopwanya zvinhu, anorwisa vanhu. Asika ngatidzokerei pachivanhu chedu chekuziva kuti aiwa zvinhu zvinoitika ndizvo zvakatirera tose, chivanhu chiriko. Kune vana mbuya nana sekuru, mapasta, mabishop, vana papa, vemafaya, madzibaba, ngatibatsiranei nemhuri iyi tione kuti tovabatsira sei padambudziko.
vakwanise kutsipinirwa mweya iwoyo mwana ararame ramangwana rake rakanaka. Vatsanangura mukoma tashinga vakati aiwa chipo changu chiri mubhora, dai ndawanawo vanokwanisa kundisimudza kuScotland uko ndo vachaona kuti aiwa kune vechidiki avo ndo vanokwanisa kuvatora pane nhau dzekutamba nhabvu, vatorewo mukoma vakwanise kuraramisa mhuri, vakwanise kuraramawo ramangwana ravo nepashoni yavainayo. Ndofunga manzwa kuti ndio kipa patimu ino yekudema, vatorewo vakwanise kuva neramangwana rakanaka. Kune vanokwanisa kuvapawo mari yestart vatangewo kabusiness kawo sekutaura kwavaita kuti aiwa ndinokwanisa kuita zvekutengesa, vakwanisewo kuraramisa baba zvichida nemukoma wavo. Tisosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo Chete Chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.